Murati mukoma wangu tomboti mutemo wavharwa wanzi 24 hours pasina mutemo pasina mhosva inosungisa chiita munoita? Ndikushati zvinenge zvadii papa. Aiwa zvinenge zvatoiswa hurumende inenge yatoti tambovhara mutemo munhu ngaamboita zvaanoshuvira kuita zvinosungisa. Ndikatonorowa howe kurwizu nemaneti. Tomboti mutemo wabviswa for 24 hours munyika muno muchicha mungashuvire kuita? Mitemo yese yabviswa. Hapana chasungisa. Hapana chasungisa. I think chekutanga amwenika kutomboenda kana kubengi nomunotora kana mari mabozi. Zvatinge chona mari dzechipinda mameka nende amwe munhu anongotamba ngopinda mbengi machemo amiri kwangotora mari chete. Mungosvika mutora mari? Kutotora mari achasungisa. Achasungisa for 24 hours kutotora mari ndakarwa mabudi. Samwe mune mewina sei manje mari 24 hours dzinopera mapinda here mukati? Aiwa 24 hours imbichanda kai 1 day kai. 1 day munhu ungopinda nokutotsara notobuda chete. Mukanzi mapiwa mukana wokunzi tangidzai kusarudza mukadzi wamuinaye kana kuti mukondinya muinaye munosarudza chii? Kukondinya naye here kana kuti aiwa wandinaye bozi kana riri dambudziko rine ndajaira pane kutsvaga rimwe rwese. Saka chii chinonzi majunk foods? Junk food usanyeberwe chakakura chitodya ningiri sadza neshuga nemvura ine shuga. Ora saka tinonzi majunk foods chii? Majunk foods vanhu vari kungowanzawo zvavo. Mati munoita nezvemaherbs, maherbs ndochi? Maherbs mishonga yedu yechibhoyi manatural herbs zvakaita sezvona asthma, masses, sugar, BP, cleaning system, siki, zino, musana, sperm count, enlargement yekudza nhengo, chipikiri chedamba refu, kuzvomora kwaedza wedamba refu nemuchemedza mbuya kwozoya sex booster noita gore riri musystem. Ndai mpini chandoda ndavari kundipa mazvijagwa kumhanya kudai ndoda ukajagwa ukadiki ngekuitira kuti aya mazvijagwa anodhura aya fyuwere yacho mukaiona ndoda kafiyo sefa pasi neguka kana nini ndapinda vo MP pasi nemutoriro pasi nembanja tisikuti pasi sterictiri nazo takazvara dziriko. Ipo unofungidzira kuti Jesu murungu here kana mutema? At this moment, if I want to talk about Jesus, Jesus was a white man. Was a white man. But kuseva kwanu panyika kwakangosevwa chero mutema chero muti. That's not my question. Ndikuda kuziva kuti murungu here kana mutema? Murungu. Ko Satani murungu here kana mutema? Satani atoriko atowanika kupa utema kana paurungu. Murudzi. Satan is just a stray dog. A stray dog. All right. But azoshayi karas. Mukota naresi. Satani mutema. Kodo magai mafunga kuti Satani mutema. Ndio zvandikutoda. Mutema ndakamuona. Ndisikuti makamuona mukoma. Ora zvokuti makamuona pamakamuona ndandisipo handiti. But muri kuti mutema handiti. Kose mafunga kuti mutema. Because about racial racism, Satan is a black person. Why? Because he's too much cruel. So what about him? Ndo vanotsinye vanotsinye darikana. Makambonzwa here kuti Satan yanga iri ngirozi? It was an angel but not from God. Yaitombova ngirozi yanga iri yaMwari. Akatumwa akatadza kupedza basa. Asaiva ngirozi handiti tikuwirira. But mutema. Satani mutema ngirozi dzechirungu chadzo hadzinomboita chikavata. Machanza aya kaya ndikakubikira bhoboka. Uchimbonyadzosora munovabika seko machanza? Anonyikwa mafuta baba. Anodya mafuta. Ukaona munhu anotenga chisapo chemachanzu yaka ari kutenga about 6 liters ye-cooking oil pamwedzi. Achiisa pai? Because machanzu anodya mafuta. Saka pana budget yaunenge waita ukatenga machanzu ka wakuto pari zvadhakwa because mafuta ndo akudi. Ndikatonotenga sausage mubucha urikeda ndakaomerwa rita mafuta cooking oil rinoita mafuta anowanda waribhoira kudai uri mafuta wakamamimina mafuta aya kuti akuti zvinobika muriyo mavheji ukuona. Saka machanzi aya anoda mafuta. Saka munotaridza kuti munenge munhu anogona kusevha mukomo. Live ndo zvatiri kuita muZimbabwe muno bweze. This is our country. Alright, kana mukanzi mapiwa mabhawa aya ese emunyika muZimbabwe munomu akanzi enyu munofunga kuitena?
ini mafungira ndoita nemabhawa aka anova kuti ange achitaurwa kunzi mubhawa mu kana tati no smoking kune smoking zone kune no smoking kana tati isusu gentleman unopinda wakapfeka zvinhu zvinokodzera kupinda mubhawa iroro hondo hatidi hondo mumabhawa because tikangosangana mabhawa umwe mhirizhonga umwe achipwanya magirazi vachidayo vachitemana bhawa harifa kupindwa nagweja akapinda mugweja tinomupa manhiki andikutaurira dress code muri kuti mubhawa munofanira kupindwa munhu akapfeka suti here baba mukuti ndati dress code chete yechigentleman ndoinenge yakaita sei iyoyo ngoriziva kuti wakatovatakini wakatovanhikirini nekuti vanhu mubhawa tinopindira mubhawa kuti tabva kumabasa akasiyana siyana kuna bhirita kuna wereta kuna kapenda kuna gweja kuna bhenkitaila tikupinda mubhawa tikunosangana imomo handiti saka tangoitawo security yedu pabhawa mamonya aripo pabhawa tichifambisa negwara mumabhawa anenge ada kukonzeresa mhirizhonga mubhawa achibatwa achinzwa panze onzi enda kumba kwako zvinhu zvinenge zvakatinakira kuti because bhawa ndere kutandarawo kuti after week wakumwawo hako musha. Alright. Alright, Sam kanzi mapiwa mukana wekuti mangopiwa 100,000 izvo zvimuishandise 100,000 zvandingakwanisa kuita ka pa 100,000 zveshuwa ka nemashandiro wandoitawo nebasa rangu inini kutaura mukoma wangu izvezvi ka handisana mbobata $200 yakabatana kudaiwo $100 yamunoona ikuamerica handisana mbabata ka1 kuabata ka1 kudai handiti because ndinenge chiwanawo ma$10 ma$5 ma$20 semunhu anongoita basa remaoko but handibate mari ka1 ndikawana mari yamukutaura mukoma ikai chekutanga kuita mati mari 100,000 ndotanga mubvisa $100 yacho iyoyo ndombomwawawo ndichifunga zvekuita asi mafungira nechita zvekuita yaiwa ndenge ndatoungandirwa nevanhu hobho pamba kana ma1000 vanhu vamwe vabva kumusha vamwe hama dzakarasika kudhara dzinouya ndinova ndabata 100,000 saka muri kuti vanhu vanogona kuzokutsvagai kana mukanzi mabata 100,000 ndinounganirwa nevamwe andakapedzisira kuona navo kudhara vamwe vakaenda kujobheki vamwe vakadayo zveshuwa unonzwa kuti mukomana wayabata 100,000 pamba pane patozara hama dzakawanda zvekuti dhubhururu asaka imunoishandisei zvandinokwanisa kuita ndechekuti ndinotsvaga vanhu vanenge vakatirongekei ndodhila navo ndogara navo vondipa maideas ndobva ndadi ndakutotsvaga mupana chacha akarowa fainisa ana eda vha ina ndakufunda kaini zvekudaro ndakaenda kuchikora ndakunofunda ndotsvaga munhu anondipa njere obva aita maneja wangu achibata ndiye afanisa maneja wangu achindiudza mabhizinesi zvekuita nekudai nekudai ndozvandingakwanisa kuita izvozvo. Alright, aiwa, thank you so much mukoma. Wati munonzi mukoma nizve? Munongoona mega munoti mukoma manyada. Mukoma manyi? Manyada. Mukoma wangu izvezvizvi toromboti mutemo wanzi wavharwa for 24 hours. Chicha mungaita mutemo wavharwa pasina mhosva inenge isungisa baba. Let's say we are free. Yeah, we are free. Anyone can do what he wants or she wants. Yeah. Like that, I can go to a bank and take money. And take money? Yes. Then what are you going to use that money? I can use that money after I take it. Okay, I want to know how. How? I can buy a stand, a dog. A dog? A car. Why a dog first? It depends on how much is it. Because I can take 2,000. I cannot buy a dog and a house. I cannot buy a car on 2,000. So how much he robbed from the bank? We never know because that's my option. My option is what I get, how I'm going to use it. I want to open a bar. A bar? A bar. All right. And my bar can broke. Why? Because I can drink beer there every day in my bar without paying. Without paying. All right.
Even my friends, I can give them beer. Okay. I don't care about going to buy another beer to sell, but I use beer which is available. The beer that is available. Ndichitongodya mari nevamwe vangu bhawa redu ribhuroke because kuvhura bhawa kunobowa atopedzisira tadhakwa. Kwai reason yamunenge mavhurira bhawa ndeyekuti timwe doro nevamwe vangu. Saka mune marivhurire madi ngotenga doro. Bhawa ritombovhurwa kunzi hanzi vhurira bhawa kunzi uite mari. Bhawa rinovhurirwa kumadoro. Ini ndikatovhura bhawa. Chero kukauya vanhu ndichitongomwa nawo. Ndichitora doro mahara. Keshi yandozongobata pastop. Mari yacho ikazopera munoita sei manje? Nah, ikapera I can start from there. Why? Because I don't know what to say. I can say if my bar broke, just get away. I can leave a building. You can leave the building. I can leave a building and go away.